Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu. Kana nhamo isati yapinda mumusha mako unoti ndedzevamwe. E, nyaya yandoda kutaura nhasi inyaya yababa vatakasangana navo kwasekuru Nyangatayani. Ndovimba muna September vauya e, mhuri yavo ichingofa zvisina tsarukano. Asi pamusoro peizvozvo vaitsanangura vachiti tine mazizi anouya pamusoro pemba rikatiteera kumugodhi kwatinoshanda rikangotidongorera totoziva kuti zuva iroro hatina kana chimwe chinhu chatichabata chinobuda. Kana rikamhara pamusoro pekomburesa, komburesa iyoyo inosara ichifa. Nhasi vauya futi kuti regai ndinotenda Sekuru Nyangatayani nebasa ravakandibatira. Ikozvino zvinhu zvangu zvava kutambanuka. Saka ikozvino rega nditore mukana uno nditaure nababa tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere. Makasimba here vakamunyara? Aiwa tiri pedu makadiwo. Aiwa tiri nani. E, takambosangana mazuva aperayo. E, zviri sei kubva pamakabva kwasekuru Nyangatayani? Ah, kubva mazuva yandakauya kuno pekutanga kusvika pari zvino izvi ah, zvane shanduko. Mm. Yeah. Kuri sei kwaMutoko? Ndokwamunobva handiti? Kumudzi ya kuri right. Mm. Ichokwadi. Mm. Ko satanism yanetsa muzvikoro eh, hanzi chii kunigireni kumudzi? Ah, ndatanga kutoinzwa ndaakunoku. Mm. Eh, ah, handisati ndanyatsobata rizere. Ah, isu manje kwanya kuchena takatokutangirei kusvika ka isusu tinogumba. Chokwadi, ah, nokuti munofamba. Eh. Ishuwa. Aiwa takatosvika tikatoona vana vachipefoma, umwe achitonge nyoka, umwe achitonge chichi, takasvika paground. Ha, zvinoshamisa. Eh. Zvinoshamisa. Alright, tichipinda munyaya yedu yanhasi. Chii chakaita kuti mutange kusvika paSekuru Nyangatayani? Pano paSekuru Nyangatayani chakatituma imatambudziko yataiwana mumusha. E, pekutanga taingoona zvipfuyo zvichifa Vana vachingofa zvisina tsarukano zvekuti ini ndakarasikirwa nevazukuru 6 ndisingazive kuti chii chiri kukonzeresa rufu rwupi urwu. Gore rino iri pane muzukuru vemunin'ina wangu ashaya akarumwa nenyoka ndokuzotanga kuzvitsvaga. Before tisati tatsvaga tiri parufu pakare E, mukoma wakapinda mumba maive muine chitunha makazara vanhu vakataura mashoko ekuti a muri kuchema kai kamuri kuchema aka hakana nebasa rese musafunge kuti kachamuka wabva ipapo ndokubva wanombundira kofini iyayi ndopawakazotaura mashoko ekuti a Maona kuti ndaita sei pandapfugama apa saka zvakatibata tikarongana semhuri tikauya kuno kwasekuru Nyangatayani mukoma waimboramba tikapinda mugirazi tikatanga kuona mukoma nemashandiro yawaiita ivo nemudzimai wavo e, takanotumwa kunzi tonoteya kukauya nyoka yekutanga nechigondwa chawaishandisira kuwanasikana vari kunguwa nemadzimai emuraini inenge iri kunguwa. Tobvapo tikazotumwa zvekare nasekuru Ray wari panapa wakanoteya tika kukauya imwe nyoka yaive iri yemudzimai wavo. Tabva ipapo zvekare tagadzirirwa kuti chiendai monoshanda zvakadai zvakadai. Inini kubasa kwandaishanda pamaini yangu zvinhu zvanga zvisisafambe mune zvakanaka. Paive paine zizi raitenderera kana rikasvika pamusoro pemba rikamhara panosara pachirwariwa. Rikaenda kubasa rikasvika komburesa ichichema komburesa inonyarara kusvikirana razosvika pamaini imwe yandanga ndatanga kushanda ndobva rangostika riri ipapo usiku hwese. Ndikafona kuno kuna sekuru, sekuru vakandiudza zvokuita kuti ndiribate. Zvechokwadi ndakaita saizvozvo ndikaribata ndikauya naro pano rikaitwa rikaitwa zvarakaitwa kusvikirana ini ndadzoka ndokuchitanga kuti ndakonoshanda basa randaishanda pamaini yangu ichokwadi zvinhu zvakandishandukira ndikaona basa rangu rajeka mushure mekunge ndashandirwa nasekuru Nyangatayani. Kusvikirana ndazoti aiwa semunhu akandibatsira regai ndiende konomutenda nechido changu ndisina andituma. Ndakauya nemari ndikauya negrocery ndikatenga machira ekutenda sekuru kusvikirana pari nhasi muone ndiri pano. Ehe. Ndoda kukudzoserai kumashure zvishomanana pane nyaya yamanga muchitsanangura. Ehe. Ndofunga kunana sekuru vazhinji kana kuti vana baba vazhinji vanoti vana vavo vanenge vachitsakatika zvisina tsarukano asi vasingasumudze musoro. Ndoda kuti muvapepudze kuti imimi neiwo manganga musingasumudze musoro pese paitsakatika vana ava. Chii chaiitika ipapo? Pekutanga paitsakatika mhuri idzi taingoti rufu mutongo waMwari tisingazive kuti pane mumwe munhu anenge achitendera nerweseri achiita mabasa akashata achishandisa kumhuri dzake dzichirarama neropa revamwe vanhu. Saka kubva nhasi unouyuka dai vanhu vese wachiona panenge paitika matambudziko kana kuti ingave tsaona kana rungave rufu rwavo ngawasangoti aiwa zvangoitika. Kune vanhu vari kushereketa neropa revamwe. Zviri nani kufamba wotsvaga woona kuti chii iwe wochizogutsikana kuti no iMwari here kana kuti ihama yashereketa. Ehe. Asi imimiwo semukoma kana munin'ina kune mukoma wenyu uyu akazobata coffin akati chii chamuri kuchema ichochichi makanzwawo sei? Munhu wehukama ende muzukuru aitovawo muzukuru wake achitaura kuti chinhu chamuri kuchema hachina kana basa munoti chichamuka here? Ipapo ndopazvakatibata kusvikirana tati aiwa mukoma uyu nemashoko yaataura ngatitsvagei kuti chii chakonzeresa. Iye takabva kumusha achipupura kuti aiwa ini ndakachena yet iye ndiye aiva ari honzeri yerufu rwese nokuti takawana vakawandisa wana nevabereki vese takavaona. Baba ndakavabvunza pagirazi, baba makatisiya muchitisiira dambudziko akakubayai ndiani kuti muende? Baba wakatora tsvimbo wakanongedza mukoma kuti uyu ndiye akandiparadza. Saka kubva ipapo ndopatatonyatsojekerwa kuti aiwa ichokwadi vanhu vanoshereketa vanouraya vanhu tongoti haa itsaona. Vamwe vanogona kuita tsaona yemota tongoti aiwa imota yaita tsaona yeti zvinenge zvakonzerwa neumwe munhu. Kana ndichiri kurangarira patakapedzisira kutaura maiti namukoma makanga matoisirana muganho asingasada kuti musvike kumba kwake ndizvo zvanditi? Haa kubva ipapo tanga tisisafambidzana. Pari zvino izvi hungu tinongofambidzana kuti tiri veropa rimwe asi pfungwa nendangariro dzinonetsa kuti dziparare nokuti zvaakatiitira zvinorwadza nokuti tinenge tichiona marinda tichiti rinda iri wozoziva kuti ah, uyu mwana uyu kuti ave ari apa nokuda kwemunhu uyu asi ungoti munhu kuti uzobate shamu kana demo uteme hazvizoite asi zvinenge zvichirwadza mumoyo. Ichokwadi. Ko apa pese paiuya zizi richiti rinosvikomhara pacompressor, compressor yobva yafa parangotsika kana mamuri mumugodhi hapasisina chamuchabata. Zvese izvozvo zvaisakunetsai here? Uye makambofamba here musati masvika paSekuru Nyangatayani? E, tisati tasvika kunoku taimbotenderera mumaporofita. Maporofita anenge achitaura kuti aiwa e, pane vavengi havazodure kuti inhingi. Uyezve ivo vanenge vachiti Friday yega yega vanenge vakapfeka gemenzi vachiti tiri kuenda kuchechi. Saka paive pasina kufungira kuti ndo mabasa avari kuita nekuda kwegemenzi. Muri kuona ka? Saka kune vamwe vanopfeka magemenzi. Magemenzi e, ingori hembe yekuzvivharidzira asi mumoyo munenge makaita sei? Makaipa. Handisi kureva kuti wese vanopfeka aiwa vamwe ichokwadi. Ehe. Ko vana vasikana ava ndanzwa muchitsanangura muchiti pakabatwa zvinhu zvekutanga paiva negondo. Iko zvino vari kugarawo sei zvichida pamwe kudzimba dzavo vachine matambudziko avari kusangana nawo here kana kuti zvakabva zvaganuka kubva pamakabatsirwa naSekuru Nyangatayani? Ah, kubva patakabetserwa e, vanasikana Handisi kuona dambudziko kana kurwara rwara. Hungu pane kurwarawo kwokuti apo nepapo. Inini hangu ndasarirwa nekamusikana hwani ndokari kungotambudzika kanombovhara nzeve. Kwekuti kuchikoro hakachaendi asi takambozvitsvaga kubvira pekutanga e, idambudziko rokuti ndakamutumidza zita raamai saka iwo wakanga wati hazvifanirwi kuva zvichiitika kuti mwana uyo ave vachishedzwa zita ripi iroro saka ndo chete zvasarira kuvanasikana vari kumisha yavo aiwa hapaisina dambudziko kana kumadzimai mamwewo madzisahwira akutofamba achipupura kuti ah, tanga tisingazive kuti Ndimi maitishungurudzisa padzimwe nguva tichingoona tiringoenda kunguva time and again none stop mukuona asi pari zvino izvi haa handisi kuvanzwa vachitaura mumaraini vachidaro eh. I remember pepe makauya nebox ranga rine mazizi e, muchidzokera makanotarisana sei Makataurirana here kana kuti ah shamwari zvinhu zvako zviya zviya zvazotsakatika ko nei waitikanganisira isusu tiri veropa rimwe chete? Kubva pandabva kuno kune kosiya zizi kusvika pari zvino izvi haa anenge akatotsamwa asi kungobva pandakauya nezizi muna September haa ari kugara ari parukukwe. Akurwara here kana kuti ibp? Haa yashamwari yerukukwe eh. Ehe zvichireva kuti zvinhu zvake zvamupandukirawo ichokwadi eh. Kana mombe dzake mm. Last week akatofirwa nemombe 5 one day. Kurwara here kana kuti? Aiwa dzaenda kumafuro dzongofawo dziri ikoko. Saka muri kunzwawo sei kuti munhu aimbokutambudzai zvinhu zvake zvadzokera kumuridzi? Ah, munongoziva zvinonzi pachirungu ka revenge is sour. Isusu tairwadzika nokuti tairasikirwa nezvipfuyo time and again. Muri kuona ka? Saka iko zvino izvi zvakwaari. Zvaiwana ngwarati kudya ivete. Yaifura yakarara mangwana isingazive kuti mafuro aya achapera. Kwaaienda kodya hakusisina. Tachengetedzawo misha yedu. Saka zvinhu zvake zvakurovawo mombe dzake nembudzi dzake. Ngatiendeiwo mugodhi. I remember muchitsanangura muchiti mazizi aya aiti akangomhara kana pamusoro pemugodhi muri mumugodhi so akangokudongorerai makutoziva kuti zuva rese makushandira mahara. Kubva pakafa mazizi aya mukamatakura mukauya nawo kwasekuru Nyangatayani ndezvipi zvachinja kumugodhi? E, pamaini yangu inini ndaiti kubva pekutanga ndaigona kuti ndikarova kana kuti 2 3 tons ndaiwana kana kuti 100 and above grams handitika kusvikirana etani ndaienda kurova egram petani asi pari zvino izvi e, tani yakundipa kuma 30 40 zvichienda mberi muri kuona ka saka zvava zvandipawo simba kuti aiwa ndazarurirwa saka regai ndinotenda kumunhu akandizarurira nokuti 2 3 years uchishandira mahara zvinhu zvinokosha zvinorema asi pari zvino izvi aiwa nesvondo rimwe chete ndazarurirwa ichokwadi. Kune vamwe vanenge vakagara vari kudzimba dzavo ukoko vari pamafoni aya atinoti makeyboard warriors ayaya vanenge vachiti ah ndezvekunyepa izvo he mavharwa nen'anga idzo he manwiswa mudzepete munoda kuvati chii because apa nhasi muri kuuya kuzotenda e, basa ramakabatirwa Mashoko amuinawo kuvanhu vakadaro ndeekuti chii? Vanhu vanotaura mashoko yakadaro handiti ka ini ndoti padzimweni dzenguva kune dzimwe n'anga wangati tanyeperwa asi pano pasekuru Nyangatayani haa unenge usina kunyeperwa kana ukauya panapa uchiti iwe ndaitwa feki aiwa unenge usina kusvika pano unenge waperera kana kuti kubhawa mauya muri 4 5 nemari kubva madya mari iyoyo kubhawa mochiti aiwa takasvika kunyeperwa panapa inini ndakajekerwa pane zvese eh Aiwa tinotenda. Ya nekuti kune vamwe ka vekuti vanenge vakagara kudzimba dzavo uko havasi kuziva matambudziko ane vanhu mukati umu isusu vamwe taakuzvinzwisisa nekuti pese patinofamba unoona masituations akasiyana siyana e, pane here pamunoti imimi makasvika mukaona munhu akabatwa zvisirizvo kwasekuru Nyangatayani kana wamunoti ha uyu akavharwa mm, handisati ndavaona kana kuwanzwa inini pachezvangu. Pekutanga ndisati ndafamba muzviremba ndaiti a hakuna zvinoitika zvakadaro, asi ndakazogutsikana ndega ndasvika pano ndaona mabasa rakashandwa pano nezvandakuchiona zvandakuchiitawo mumusha mangu. Iko zvino izvi ndamunhu wekuti zvipfuyo zvangu ndakuonawo zvakurarama. Pari zvino izvi pane zvinhu zvitatu zvandakanga ndakasiya zvakasungwa zvandisati ndabata. Imota dzangu nhatu chete dzandisati ndaita sei ndagadzirisa. Asi Remember paya muchingoti dzinongofa. Ehe, asi ndinovimba kuti iko zvino izvi ndikada kuti ndochinodzigadzirisa dzinomuka nokuti ndakatonyatsawo kuona kuti kufa kwemota dzangu dzakasungwa nokuti pagirazi ndakadziona ndikapfuura nemota semapfuriro ayaita apa ndichiona maiguru kana kuti mukoma wachinonhonga dombo pane zvaraiitwa roiswa pajira rosungwa kwainenge yaenda mota haidzoki saka iko zvino izvi aiwa I hope dzinomuka ehe. Pane futi paari kundinakidza nyaya yenyu nekuti vamwe vanoti hee zvinhu zvinobatwa zvezvi hamunoisirwa munenge musingazvione munenge mabhaizwa nen'anga kana kuti chii. Ndoda kuti mupupure nemuromo wenyu kuti imimi sekuru Nyangatayani vakasvika here muchivanzi chenyu netsoka dzavo kana kuti vakangonokuti endai munoita so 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 ndobva zvinhu zviri kukukanganisirai zvabatwa. Sekuru musha medu havamuzive. Takatuma munhu achienda kunotora rimwe bhegi rakabva kwemukoma wangu, rimwe kwandiri, rimwe kwemunin'ina. Mabhegi iwayo auya ari matatu akarongedzwa mbatya. Inini dzekumbawo kwangu, dzekwemunin'ina wangu kwakewo nedzekwamukoma. Asi mubhegi ramukoma ndomakabva nyoka yekutanga muchibva gondwa wakare iwe muri kuona ka edu mabhegi vamwe sekuru pawakangovhura wasina kuziva kuti iri nderani iri nderani yakangosaidzirwa kurutivi zvichiraridza kuti ivo wakanga wachitoona nemudzimu wavo kuti umu mune zvinhu zvakaipa ehe ivo kana kuti pamba pedu ini haa hawapazive hawapazive kana kusvika aiwa isusu tisu takatonzi endai motore mega endai modai modai motakure zvinhu zviri papo uyezve pazizi takanogadzira misha handiti ka ndakazoribata zizi iri ka after 2 3 months muri kuona ka saka Hapana fake yakaitwa kana kuti kuita sei. Izvinhu zvakaitika jekerere tichiona. Ehe. Vamwe ka vanobva vati pamwe vakomana vavo ndovakabva vakutakurirai mabhegi saka makazongobhaizwa pamwe mangoti rega tiende kurecess ndobva matsvetwa tsvetwa zvinhu. Takabva kumusha tiri tega pasina vakomana vepano tikaburuka pastation apo pasina vakomana vepano tikauya nemabhegi tikaisa mumba umu. Tikachengetedza mabag siku nesikati tichipanana maduty uyu ari kubuda okombono risesa handiti ka umwe achisara akagaririra kusvikira musi watakapatsanura mabag kuyavhura pasina mumwe munhu abata ehe. Aiwa baba ndinoda kutenda nemashoko amatipa zuva ranhasi ndichitendawo nasekuru Nyangatayani. Zvichida pamwe mune mamwe mashoko ari kubva pasi pemoyo wenyu amunoda kutaura kwavari nhasi. Toti vakagara apa munoda kuvati chii? Aiwa inini kuna sekuru Nyangatayani ndinopa kutenda kukuru. Ndaive ndisingafunge kuti ndichayambuka padambudziko rataive tinaro mumusha medu. Uyezve inini kuya kwandaita nhasi hakusi kuti Ndauya ndava ndatoperera papi pano uno wakutoita semusha wababa kana kuti wasekuru kana kuti waambuya. Ndakutopota ndichitouya ndichimutsa sekuru kuti wari sei. Ehe ndinotenda zvikuru. Aiwa ndofunga mazvinzwira ndibaba eh, vazhinji vachiri kurangarira eh, varume vairi vakambouya kwasekuru Nyangatayani mazuva apera ndofunga muna September eh, vaine mazizi avaiti vakanzi vaende vanosteya pamba pavo vakabata mazizi mairi aiva amukoma wavo. Vaitsanangura vachiti mazizi aya aiti akangosvika pamugodhi wavanenge vachishanda akavadongorera vanotoziva kuti zuva iroro hatisisina chatichabata. Kana rikaenda pakomburesa Compressor iyoyo yakutofa. Asi matambudziko makuru akanga aita kuti vasvike kwasekuru Nyangatayani Mhuri yavo yaingofa zvisina tsarukano. Ndizvo zvakazoita kuti vafambe netsoka dzavo vachitsvaga Sekuru Nyangatayani. Ndofunga nhoroondo eh, yavatsanangura eh, tese tainzwa. Ndakamirira Zimnews Beat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Makadii vazukuru? Tiripo makadii sekuru? Kuitani kutsvekewa. Kwakadii kunobviwa? Aiwa kutsvene. Ndabwera kare kumpano meko. Makambouya kare kudare rino rasekuru nhai? Chokwadi. Ndimwe mbumba ikoni. Muri vemhuri ipi? YekwaKamunyaru inobva kwaMutoko. KwaKamunyaru KwaMutoko. kwaMutoko Kumudzi uko, eh. kumudzi. Ehongo. Ndabwera ndakukonzerani ndakupatira ntchito kana tisowa njoka kumpano. Makambouya mukabatsirwa pakabviswa nyoka Ichokwadi. kumhuri yenyu ndizvozvo nhai? Ichokwadi hongu. Kalera mfiti zinangu zibwere kumpano alibine kubwera kuchoka tsiku lero. Svika nasekuru tikataura navo yekuti vamwe varoyi vacho vasara vauyewo pano e, tifambise nadzo dzisvike pakupera asi hapana akazouya kusvika nhasi. Ichokwadi. Adakana kubwera. Vakaramba kuuya. Ah, pekutanga maiguru ndovairamba vakazouya asi kune shamwari dzavo dzacho hapana akazouya. Ndiripo kupasirana murapazha akamina kumwe. Handina kukupai mukomana here akanoteya kumba? Makatipa. Nabodi kuchekwerewa tikakhala tamina ali pale. Mukange maona sekuru vanoita nhau dzekunoteya mumusha musanonokerwa nokufamba kwebasa. Majeba tamwe mfiti munthumbu amviviri. Zvinogona kunonoka kufamba kwazvo nokuti muroyi munhu wozvikare anorarama. Ichokwadi. Pankhala kukonzeredwa pale ne pamphatula nzache ambayanganambo. Ipo pacho paanenge achigadzirwa muroyi kana panobatwa umwe muroyi iye anenge achiona. Ichokwadi. Nezvikakhala mbalami paukuka. Nyangwe dzingava shiri chaidzo pamuteyo. Inango yaphatiwa apo. Imwe yabatwa apa. Dzinangozi dzinisenzekera kudari. Dzimwe dzacho kudari dzinenge dzakutambira kure nyangwe dai pamba ari pamvura chaipo dzotambira kure. Dzakutoziva kuti mumwe wedu adii? Abatiwa. Abatwa. Asi iko kugadzirwa kwakaitwa musha ikoko sekuru vari kuti ndinopedza zvese zvacho zvakukuroyai nazvo zvacho zviri kushandiswa paurombwa zvacho izvozvo zvinobatwa zvikapera zvinganonoka kupera asi zvinobatwa chete kusvika zvapera Mwachoka kumba nomurapasha minari kumuikwano chiyani chamudatoma kusisitiri mabva kunoko nemukomana aenda kunoteya mukati memusha wenyu chii chimwe chamakaonawo maererano nezvishando zvanga zvaitwa eh, shanduko yatakaona ndeyekuti tabva kunoku pane shiri yatinoti zizi iyeyi ndiyo oh. yainge yakungoramba ichitenderera kutenderera kwayaiita yaiti ikauya mumusha mangu nemhuri yangu inosiya urwere ikangosvika pamba sanhasi mangwana pari kumuka pachirwariwa yoenda kumunin'ina mangwanawo pamba pake panosara pachirwariwa kusvikirana nekumabasa kwatinoshanda inoti ikasvika kana kuti tinoita zvemigodhi e, vanhu vari pasi mumugodhi pavanobuda vanogona kuona shiri iye yakamira pai pamusiwo yakadongorera mumugodhi muri kubva vanhu mumugodhi muye kusvikirana hamuchabude chinhu kana kuti ungave mushini uchichema compressor inogona kuuya yomhara pamusoro pecompressor compressor yonyarara tozotarisa zvatinenge tichitsvaga hapana kana dei ukurirwe nembwa inogona kusvika sepapa vanhu vakarara panapa inongotiza ichimhanya nepasi yoenda komira apo wozongoona pasisina kusvikirana ndasiya pandaishandira uyuwo munin'ina kwaishandira kusvikawo asiya nezvinetswa zvipi izvozvo ndaakushanda kune umwe mugodhi musi usiku hwechishanu e, yakauya pamugodhi paya yosvika pamugodhi yakatanga kutenderera ichifamba nepasi ikusvika kunze kwaedza toenda kumugodhi tikasvika takutonzwa nevanhu kuti a ah, pane zizi riri pamugodhi pako harisi kutiza wani zvechokwadi ndikasvika ndikariona ndikatya kuribata kana kurirova ndikadzoka kumba ndikatora foni ndikafonera kuna sekuru sekuru ndozvandasangana nazvo Kumugodhi kwangu ndoita sei kuti ndiriuraye ndiri kutya sekuru wakandipa nzira yekuti ndibate chi zizi iroro wakanditi aiwa muzukuru ita izvi nezvizvi shuwa ndakaita saizvozvo ndikaribata ndikariisa mucardbox ndokuchichurisa mutsaga iri ndopandakazofona ndachibata chinhu chiya sekuru vachibva vanditi aiwa chiuya nacho muzukuru ichokwadiwo tikaita saizvozvo tikamhanya mhanya kusvika tionewo mari yokuti ndiuye kuno munin'ina aizosara achiteerawo zuva ranhasi ndo dambudziko ratange tichisangana naro nechimupurwa pane chimupurwa chinouya mumabasa chikaurawa nhasi kusina kupera one hour ukazonochitarisa unoona hapasisina chamuka chaenda saka ndo dambudziko riri kutinetsa pari zvino kuti tiende kotaurawo kune hama kana kuti kune mukoma wataifamba naye anova ndiye akabatirwa nyoka pekutanga hatichakwanisi ini nemunin'ina takatotorerwa peace order kumapurisa kuti hatifanirwe tichitaura naye saka yangova dambudziko redu ini nemunin'ina nemhuri dzedu tiri tega. Munhu wacho mafara. Iyewo munoona une kutaura here? Zvikanzi sekuru une mazwi here aungada kutaura? Ya, manzwi aripo ndiyo yokuti kubva kwatakaita kuno uku mukoma wakasvika pakuti a iwe munin'ina kumba kwangu handichade kuti uye kupi iko kwawatoenda kumapurisa ikatoenda kucourt nemhaka yei wachidaro zvikanzi aiwa nokuti iwewe ndiwe wakange uchitungamira papi nokuti mwana wangu ndiye akafirwa nemwana saka iwe ndiwe wakaita kuti tiende kupi iko kuye wakandiitisa rose aiwa achitya kubhadharawo kuti wapiwe mukwasha chi zvaakanga abvisawo pakutakura chitunhu kubva kumochari nekushandisa panhamo hawana kukwanisa Umu ndiye munadzidza mabwesa. Saka umu ndo mune zizi ramai naro. Ichokwadi. Ndabva rabasha rati amupa dzidziro. Zvakanzwa vakomana vachiti vakauraya zizi racho. Ha, kusaziva isu takangouya nacho chiri chipenyu. Eh, vakomana vati vauraya. Ndiye. Ndiye. Rega akonzeredwe mankhwala. Rega pagadzirwe mushonga pazizi iroro. Imwepo pomwe mufunika kukonzeredwa mankhwala. Iyemi zvekare munofanira kuti mugadzirirwe mushonga. Mubwerere naye kumuyi. Unova mushonga wakuchadzoka nawo mukati memusha. Napoti uchita mantha namubalo wanu. Kwete kutya mukoma wenyu uyu. Mumvisisana kutsogoloko. Kumberi kwatichaenda tichirarama muchayanana. Mupita munjira imodzi. Muchabatana moita chinhu chimwe chete. Mukukonzerani Sekuru vati vanokubatsirai kusvika manzwisisana. Apa pafupi apa kukumbuka zvinhu zvidachoka zviri. Izvozvi pachiri pedyo nepatakabva paye paye zvichireva kuti achine ndangariro dzezvinhu zvakabviswa zviya zviya. Ndona zvichiri kuitika asi kuva kuti aiwa zvinosvika pazvinopera. Aiwa tinozvitotenda sekuru. Zvakanaka. Panangu kune zvimwe zviri kunetsa zvekare sekuru. Nokunga inini kubva tisati tauya kunoku e, pamota dzangu dzese nhatu hapana iri kufamba ndinoti mota yaita kana kuti yafa apa iwe kubwera wachida kunzukuru eh. iwe kuya waita muzukuru wabwera usiya mtenda mumwe wauya usiya murwere kumba ukafanira kubwera namtenda ukafanira kuya nemurwere eh, watenda variko vairi asi nokuda kwemari ndorera kutenda uyo wakudzongedwa maso nanjoka ndikutaura nhau yemurwere uyo ukanganiswa meso nenyoka ichokwadi aripo mukomana vanofunika abwere kumba vanodiwa zvekare nasekuru kuti vanonzi uye naye timutadari abatsirwe arimbe apore aiwa ndinotenda sekuru reva akadaro chitaura nhau yako eh. Saka pamota idzi inoti ikafa apa ndikagadzirisa ipapo inobva yafa pamwe ndikatora imwe yakangodimuka starter ndikatora starter imwe kuisirapo kubva yapisa fuse box imwe ndakange ndaitengera imwe engine kufamba nayo pasira mankwara yakasasira pazviguruguru zvako uchapiwa mushonga waunomwa yabva motokari dzako aiwa ndinotenda sekuru unenge pasira mankwara kutsigisa Ufana kupiwa mushonga zvekare wekuti utsigise zvaunobata zvibatikewo. Aiwa ndinotenda. Uyezve ndine umwe mwana gotwe rangu kana kuchikoro haasi kukwanisa kuenda akangorwara chikosoro nefuruu nzeve kubva dzavhara kuvhurwa kwaitwa zvikoro zvese izvi haasi kukwanisa kuenda apa ndaive ndiri mukati mekutsvaga mari kuti ndiuye naye kuno neuyu wemaziso uyu ndichibva ndasangana neizvi mukonzekere ndabwere ndikafuna eh, muzukuru seko eh, iwe enda ugadzirire napodokoyatenda varwere sekuru vati uya navo usanochengeta varwere kumba Ndatari nakobiri wada chosairi eh. padayamba padabvisana pakayamba kare zvikodzikodzizvo napo ndikumbuka panangu tidzafunda kobiri kuna vekwa izvo zvikanzi ndinovarapa nezvatakanga takawirirana eh, usachengeta varwere kumba uchifungidzira kuti pamwe ndikuda mari yako uya navo varwere varapwe aiwa ndinotenda sewo zvakanakai anangofuna chese navo Mene kana nokutaura navo muzukuru. Pamusoro sekuru. E, vana baba e, ndovimba kuti akasi kekutanga kupinda mudare rasekuru Nyangatayani muchitondera dambudziko rakatanga kukusvitsai panapa ranga rakaita sei kuitira kune vaya vanenge gononge vasina kusangana nenyaya iyi kubva pakutanga. Dambudziko rakaita kuti tive tichisvika panapa Ndere mwana wemubvana tongoti mwana wemwanasikana wemunin'ina wangu mm. E, akarumwa nenyoka asi pekutanga hapana akaona kuti mwana uyo arumwa nenyoka takazongoona amatuzu panapa kusvikirana mwana atakurwa kuenda kuchipatara mwana afa e, mutumbi wauya kumba Maiguru mukadzi wemukoma ndiwo wakanzi geza mutumbi kuri kumanheru wageza mutumbi e, mambakwedza maiguru hatina kuona kuti wakafamba sei wakabva wabva panhamo paya uye zvekuti tizive kuti mvura yakageza mufi yakabva yakaenda kupi hatina kuziva panguva ipi iyoyo zvadaro mukoma wakazopinda mumba mune mutumbi muya Ndopawakataura mumba makazara vanhu vachiti ah inini handirove mbama yekutambisa ka muri kuchema aka kai ndinorowa mbama inosvika pabhonzo aka ndakarowa mbama zvekuti hakachamuki saka izvozvo ndozvakatibata tapedza rufu takazotorana nemukoma nemunin'ina wangu uyu nemhuri dzedu tikaenda namukoma kudare mushure mekunge tabatikana nemashoko aya tasvika mudare masabhuku tikatsanangura nyaya yedu mukoma wakati a ah, kana muchida kuti tifambe ngatifambe inini ndakachena kudhakwa chete kwandaive ndakaita sei ndakaita ichokwadi takazodzamara tasvika pano tichida kutsvaga chokwadi hmm. tasvika pano e, tikano titarise mugirazi tikawana mukoma wedu varimo zveshuwa mufi iyeyo nevamwe vafi tikawaona tikabvunza baba baba akakubayai ndiani baba wakanongedza mukoma uyo muzukuru mufi uyu tikamubvunza tikati bata munhu akakuuraya akanotora mukoma iwawo nevamwe vavo vaive vainawo tikazoti tapinda muno tikabatiswa hakata tose taive tiri 11 hmm. mukoma wakaputikirwa nehakata dziya kusvikirana tikazonobvisa pakanzi endai munotora mabhegi mukoma wakabatwa nenyoka pekutanga nechigondo hmm. icho chainzi chaiteera vanhukadzi nevanasikana vari kunguva zvikabatwa zvikazodzoka zvekare nenyoka yainzi ndeyeshamwari. Saka pakugara hatizive pamba kana pa uri murume nemukadzi pane mutorwa anenge aripo. Kutaurwa kwavo zvakaitwa kwangonzi nyoka iyi ndeyemutorwa wepamba. Mukuona ka tabva ipapo ndopatakuchisangana nezvipi neizvi ndozvakaita kuti tisvike mudare rino. Kungoti pajeke mukoma uyu muri vemudumbu rimwe chete chaimo. Baba mumwe amai mumwe. Ichokwadi. Sekutaura kwamanga muchiita kuti pakutanga aiti inini ndakachena, asi muchizopinda mudare raSekuru Nyangatayani akasvikobatwa, akabatwa aine zvinhu zvaaive nazvo zvaaishandisa pamabasa ake. Mabuda mudare makazotaudzana kuti chii? Pane nhaurirano here yamakazoita semunhu anga abatwa aine mhosva? Hongu, nhaurirano yakanga iripo nokuti patakabva kuno takasvitsa nhau iyi kumadzibaba mudiki vanin'ina vana baba. Vana bamunini vakati aiwaka iwe mukomana chiona zvawakaita ava vana wakavaregedza vachirasa mari pakufamba kwawaiita imari dzawaishandisa iwe chivaita kuti uwadzorere mari dzese dzawakanga wachishandisa ava wachitsvaga zvinhu zvako zvawaiziva. Mukoma wakabvumirana nazvo. Panguva yekuchiti mari iuye haina kuuya, uyu ozonobvunza akasvika paine mapostori pamba ipapo agara akatanga kutendererwa nemapostori aiva ari pamba paye nemapakatwa yavo. Mushure mezvo mukoma ndopawakazorangana neuya wataiti sahwira wataive tinaye kuno wakuchiti ah, nhau iyi kuti vanhu vasarambe vachikunetsa chienda kumapurisa. Wari vachitaurirana uku abva ikoko akazouya kumba kwangu kuti ah, no sahwira nhau iyi yokuti murambe muchinetsana nemukoma wenyu tazoona kuti munin'ina wako iwewe ari kuramba achienda kwemukoma wake kobvunza mari iyi saka taita kuti nhau iende kumapurisa. Ndikati aiwa hazviite iwe haufanira kuve muchirongana yokusungisa munin'ina wangu nokuti imari dzatakabvisa mukaisa kumapurisa makurakidza kuti makuvharidzira kuti tisadzorerwe mari dzipi idzi ndokutopikisana kwatakaita. Zvechokwadi takazokakavadzana nasahwira uyo kusvika mukuda kutorowana kusvikirana mukoma neuyu wakarangana nasahwira uyo kuenda kumapurisa chibudikidza kuti inini ndazoita ndazonge ndakuda kurwisa sahwira mukoma wachiitira kuti uyu ari kuuya kundibvunza mari kubva paiswa peace order. Kureva kuti pari zvino nemukoma uyu hapana hukama hwakanaka, zvinova zvaita kuti nhasi asange aripo padare rinori. Ichokwadi. Handei pachipuka chamauya nacho ichichi. Chii chakaitika? Makachiona sei zvakakukatyamadzai zvekuti rega tifonere sekuru kudare kwatakamboenda? Changa chiri pai? Chii chakaitika? Chipuka ichi zvakanyanya kutikatyamadza ndezvekudai. Pamba pangu chaipo chaipo chinouya pamba kana chomhara pamusoro pemba. Mukanzwa chauya chichichema chiri pamusoro pemba, mangwana pari kutomuka pachirwariwa. 1 2 kwemunin'ina chinoenda chinoita saizvozvo zvekare, uku korwariwa zvekare. Ini nemunin'ina tisu tinenge taongoramba ichifambidzana. Either munin'ina ouya kondiona kuti kwamukoma kuri sei, ini ndoenda kuona kuti uko kwamuka sei, kusvikirana nemabasa tochiona mhuka iyoyi inogona kuuya. Nokuti iyi shiri iyi hapana pandakamboinzwa kuti inouya pari kugara vanhu yosvika kana kuti pamagumbezi anenge achirarirwa nevanhu yoenda yobvumbama iri papa, kana kuti ichitoona kuti vanhu ava youya kusvika pane vanhu, kana kuti pari kutinhira mushini sekomburesa yoenda kumhara pamusoro pekomburesa, komburesa yodzima. Saka zvakandikachamadza kuti iyi imhuka rudzii, kusvikirana ndisiye ipapo pandaishandira ndichienda kotsvaga pamwe youya zvekare papi ipapo youya yochitanga kutenderera iri ipapo kusvika yakundikana kubuda kana kubhururuka yakundikana. Ndozvakanyanya kundinetsa kuti imhuka rudzii. Pakuibata hapana kana kuti kutora shamhu kana kuti kuita sei, takangonhonga setiri kunhonga kana kuti chingwa kana kuti sweet, kungonhonga kwakutoisa pai mucardbox. Tochienda paweight pauremu, haisi kurakidza kuti imhuka nokuti weight yainayo apa Handifunge kuti inokwana kana kuti 10 grams chaidzo hadzikwani. Muona kana paira apa ndinoda netugunwe kudai. Nemakuriro yakaita mhuka iyi maiona. Inofanira kuva ine uremu. Ndizvozvo. Mukuona kana nhiyo yehuku ine svondo mbiri iri kutorema kudarika. Izvi zvaitika pava nemazuva mangani mabva mudare raSekuru Nyangatayani? Eh, tabva kunoku muna July. Ndo last trip yatabva kunoku. First, is it July or June? July. July. Eh, ndanzwa pekutanga muchiti makanosuma vana baba. Iko zvino pamazobata mhuka iyi muchivanze, mavasuma here uye vari kuti chii? Ana baba nesu tiri kure nekure. Ndizvozvo. Ndakaedza kuda kuvafonera pafoni. Foni yavo handina kukwanisa kubatana navo. Kuti nditi ndosiya mhuka iyi kumba ndoenda kunana baonini konovaudza kuti ndozviri kumba kwangu. Zvakandiremera zvekare nokuti inenge yatoramba iri mumusha. Maona manje. Ndanzwa futi muchitsanangura muchiti mune mupurwa wamunoona unouya muchivanze. Mukaurova mukausiya after kana 1 hour munozoushaya. Zvinofamba sei? Munotouona uchiuya kana kuti kubasa kuya ukanditika. Mutoshamisika kuti pandabva panapa mhuka yanga isipo iyi. Chiri kudei? Hachitize, chinoramba chiripo. Mototora chokurovesa zvokutoti kutopwanya kana musoro motoona kuti mhuka iyi yafa. Mukanoiisawo. Mukazoenda kuitarisa ipapa muchaiona. Mukuona. Saka ndizvo zvimwe zvinhu zvichiri kutotitambudza kuti zviri kurevei. Ewa, tinotenda. Ndinovimba sekuru vachapedza zvese zviri kunetsa. Regai ndidzorere pari zvino kuna sekuru tinzwe kuti dare richafamba sei. Tinotenda. Zvakanaka. Paribe chakuipa zikuru. Hapana chakamboipa vazukuru. Mwakhala mukuyangana zvichiitika mwada mwe muchitanisekeze chanhembwe tangolanyi akurudzana kumbali wali makwanisira kuwapatira bzvawo. Mukange moona pakufamba nhau ichifamba mufambiro uyu, deno muri vamwe maifanira kutonyemwerera nechomwoyo menyu kuti aiwa zvedu zvadii zvainaka, nokuti kana tichinge tasvika panguva yekubata huipi kana kuti hurombwa sezvizvi, zvikatsanangura kuti nevese vari kunze vanga vakavana nezvavo zvinova zvaishandiswa pakukuroyai vakuitwa se vakugona kubatwa. Kureva kuti chapupu kana kuti muenzaniso kana mufananidzo tava nawo ndiwo kuti basa ratanga. Nani familia yanu, familia yanu yakubadwa nayo yakupasana malire. Zvikanzi nhasi chitarirai hama yenyu chaiyo kuberekwa nayo Yakupasana malire. Vakupai mugano wokufambidzana. Ichokwadi. Vakupai mugano wokusataudzana. Uyo wadiri anofika pakupata mbatso. Zvichireva kuti wekunze wamusina kukama naye anotozosvika panguva yekutobata demo chairo. Rega tiwapatire zvavo chidziriri moda kuno. Chinyararai sekuru vati regai ndivabatire zvacho zvaibatsiranwa nenyoka dziya dziya kukuroyai. Tichiita saizvozvi takutofamba rwendo rwacho. Shabwera chafikacho meya shingiringiri. Kana pane chinenge chauya chichipinda mukati memusha chichinobatwa isafoni chete kuno. Angushipirika ari apa pashi. Ivo sekuru kana vachinge vataura tinokuudza kuti sekuru vati ita izvi neizvi semuitiro wakaitwa apa. Aiwa tinotenda. Kusvika zvachitirani zvamara zvimara. Kusvika zvavo zvacho tapedza ende zvokwadi zvichasvika pazvinodini pazvinopera nokuti kutora hakusi kudzorera. Chokwadi. Tikutokamura izvozvi. Ichokwadi. Chabwino. Zvakanakai. Regani mukonzere mankwara. Chiregai mubatsirwe mugadzirirwe mushonga. Mukakonze kuti chiredu chikhale chachitiwa na pashi rakalera tichita ibzi chita twaledo. Mushonga wamuchatakura munofanira kunogadzira semataurirwo yamunenge maitwa. Kuti endai munodai munodai kana zvichinge zvataurwa semutaurwo iwoyo endai munotevedza nokutsividza zvinenge zvataurwa. Zvakanaka. Atenda ndikafuna. Varwere zvakanaka sekuru aiwa ndiri kuvada ngavauye ndivarape vapore. Handikangosvika kumba ndamutongogadzira mari yebhazi ndouya nawo. Zvakanaka. Izvi shokera panja. Izvi zvichapiswa panze apa. Ndinotenda. Nyamani mukasike panja nzabwera pashi. Takurai munoisa panze chitunha ichi. Vakomana vachaya ipapo zvoita kuti zvipiswe iyemi muripo nhai. Zvakanaka. Ngatitambanukei. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza imika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza.